ZANU-PF apologist Rutendo Matinyarare has said that Blessed Geza's death is a divine punishment for trying to destabilize sacred Zimbabwe through protest. Sarabina mashoko atona kuti ZANU-PF iyo panguva inoi ichikomenda pamusoro awa kwekurasikirwa kwataitwa panguva inoi na Comrade Bombshell Geza anozivikanwa kuti he is a popular critic wemutungamiri wenyika and has urged the president of Zimbabwe to resign nokuda kwecorruption, nepotism, cronism nezvimwe zvakadaro. Ndobva subscribe like on the bell icon. Panguva inataura kuti Bombshell Geza auya achikola up for a new great Zimbabwe. Panapa tinoona kuti Rutendo Matinyarare anonyora pen bag achiti touch not the sacred Zimbabwe. After trying to destabilize Zimbabwe through regime change protest following the country's removal from 24 years of sanctions, Blessed Geza has died before achieving his diabolical objective of trying to ignite protest for Western intervention. Similarly, in 2008, Levi Mwanawasa died after a heart attack at an African Union meeting where he was working to galvanize a Western invasion to remove Mugabe. Zimbabwe is a sacred nation, touch it not. Ndo mashoko anobuda kupangwa iye naRutendo Matinyarare anozikanwa kuti aiwa is a ZANU-PF activist. Panguva inoi uye achipembera rufu rwaGeza achiti Bombshell Geza aiwa zvamuwana aida kuya panguva inoi achida kufaita the sacred Zimbabwe. Mashoko ari kuda panguva inoi anoonekwa kunzi vanhu vazhinji havana kufara nekuda kwethis update message inobva aiwa kuZANU-PF ichiuya ichipraisa kufa kwaBombshell Geza. Mashoko anoonekwa kunzi Bombshell Geza aionekwa kunzi aifarirwa nenyika yese and akamboshut down the whole Zimbabwe panguva aisafiye muzvigananda, aisafiye mumaministers, aisafiye muZANU-PF. Panguva inei Bombshell Geza obva atisiya. Chinhu chinorwadza. Pinda comment section medu mudze mafunguro enyu. Tinyanya kuona kuti Bombshell Geza aiwa afa asati achievha his goal yekuliberata Zimbabwe. Pinda comment section medu mudze mafunguro enyu matodei pamusoro pechitiko ichi. Subscribe or like, check out the bell icon.